tende kudaso musocho ndandadobva ndakadhakwa ndandakamwa ndoro zvokumwa doro ndandadamwa munopati yemikwa mai tafire nyika ndenda ikoko ndanomwiswa doro ndamwa ini ndakabva mune madhoidi akafanana kuti ndakavhura dhori siriro ndakavhura dhori siriro ndakakandadi ndadomamba mamadhuri madhuri anga auya achindivavira wamapinda babangu manga muda kundibira chichichi ini ndambozizvi zvazvamboitika ndakaudza kuti ai andasina kuda kukubira wadodana maneba veyamuone mbavha kundiroveri ndakarohwa ndakarohwa usingaiti mungasara muchinetsika nemunhu wakadaro mukwidzira here ndabve pano asi unodoreva iwe arega nditaure naye marokogwa ndakati haiti ndoda kutotaura naye ndoda kuti rendidoedzera haunodoreva kana kungomudzinga ndimudini ndichakuna zvokudeta naye unodoreva iwe pointi iyoyo tararabo asi ndenyaya yandinayo yandikudza zvaubana nyama dzangu dzokudzinga ndenyaya nyaya iri pano madhuri ndekudai so ine ndakuda kudza renti yangu ndakuda kuita 70 magetsi wowedzera 5 rumu idiki rumu idiki pa $70 avakoma manyanyisa aiwa 78 hai ina ndikumanikidzi kuti ugare mumba mangu kana uchodati renti yangu yakanyanyisa vasikana unobuda vakawanza pane vanhu vanouya panapo vachibvunza nzimba pane rumu ndichingoti mune munhu uchindipa $50 ichatengeiko zvino manje zvinoita here kungoti from norway makutongoti $70 ndinongoita zvinhu zvangu pandafungira ipapo pandadofungira ndadopedza newe kana zviri kwauri kuda kana kusada ndikudzezvezvo from $50 to $70 ora iwe ngwadandipa make sense iwe $50 kana namuta novia nei aiwa rumu idiki sure alright ainetsi kana mokwanisa henyu ndichinja mondisa kana main bedroom hai imomondo mako main bedroom ndiyangu iwe urikuda uchiri kuida here kana kuti uchaidi because pane munhu andoangadi kuti anododa rumu izvizvi chimbomira yatimbotaura ive dwe vakoma tingangotaura tichidaro here vanhu vanogara pamba 1 togara pamba 1 but ini izvezvi ndiri kuti pane munhu wangu andondudza kuti ndinondoikwanisa 75 iyoyo pana rudoida iwe 70 iyoyo ne$5 emagetsi pana rudoida kana wachiona kuti wozviku kunetsa unombuda alright ko ndikangoti 70 hai handisi kuda izvozvo handisi kutengesa madomasi zvaunochema ndiri kutaura nezveimba kana zvado kunetsa unondongobuda kana zvanetsa vasikana alright ndokubhadhira mu70 ai ko $5 zvakaiwa 75 ndainda from norway $70 maigare kurova kudai masango ngongwafangwa handitya kurova ndochaiko nechitikoda kuva makangozoti sistrain vakatigarira panze ndakakutsvaka shuwa vakomana tikati shuwa vakomana varipi you nowhere to be found shuwa ndakakutsvakai zvinapa ndine izvi zvandoda kukuitirai vakomana asi kuti mombondibatira kuseruko ndine zvimabhedhi zvangu tu zvandinazvo zvandakakupa mungozivawo zvidiki zvokuleza zvimabhedhi zvachona zvitoriwo zvidiki zvoti hamungambonditi zvokuti kwanzi mongoziva mabhedhi ekupiwa nemalendlord unongoingopiwawo padiki saka tokwanisa hedu inda komukatidzai mafia matukana machayeyi vanotukana pageto vachitisana pageto isu tichizviona takangonya ndakaoma ndakamutsvaga ichewa namba zvazitezo ndandisina mafoni pane imba asingafambi nawo right awa ndiwo mabhedzi acho aya vakomanai iri neiri
Antitika. Atizisane vedu because mukabata musabata yemadomasi ayo ihoncho chaiyo inenge dadendana nechimurenga chaicho. Ngawo saka nyaya pano ndeyekuti sevakomana mabhedzi aindita kuti mungofunga mariji then mungocultivatawo mumariji momu handitya then kana mapedza ndokupai kati ndokupai zvimatenten vakomana makashanda basa paya makandigonera kana munongotondibatsira henyu but tofanira kuti chiro chinopfumba kunobva chino iyo mukandibatsira ndokubatsiraiwo apai makandigonera hazvisi zvokuti mabhedzi kana kuti chiyangu but apai makashanda basa kare makashanda basa kare baekushaiwai apa ndida kuti kandowanawo free time kamai ava vasipoa ndizoti vabude ngativarini but ndiona sekuti vabuda saka kana vasipoda ndikuwanawo chifree time chingotaura navanhu vakomana rwei chiitanga hei basi saka foku zacho zvikupari foku handina mai ukanda ndiokumitika nefokupani tinge tapuyana sevarume yandika zvekambonotarisa mvura tiri kubuda here sezvo mvura inonesa madomasi here vari ndovawanzisabata hava usara tochiwana zvinoisa vakapinda payanga ari mahwani pepai unogodiwa gera apaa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  hakuna iri kudonhedza kunetse strobheri ziredu zvemvura tiri mumasango daro mari dzacho dzombowanikwa here dzoita sedzakawanda chando handika tozvinoita laivi zvokuoma zvonaka zvozvapatize nekunaka vakomana ndapinda bhizi pamuswambaini kurarama nemunhu wausingazika unonetsa shuwa munhu wekunogara naye asiri muninga wako asiri hama yako asiri chii anonetsa zvisingaiti zvandakatikwiripidzikwa rent naimi from $50 to $70 ndiudzeiwo apa pakudoti mubude kudzingwa chaiwo kabisira ini manje ndadagara ndatine maplans angu ekuti ndiri kutsvaga imba ndakatodza munhu akaondoti nditsvaga vakomana mukandinzwira imba mundiudzeiwo katangoedza tokuudzai 70 vedu makakaona karumu kaya 70 tinopenga here mukadzi apa voti kukubira isu voti kundibira tinenge tine mabhajeti angu ani ndakabhajetawo kuti ndiite zvinhu zvangu zvine musoro ndichidii munhu wondibira ndiudzei noti kaindilendodzi vakanaka ivavo munhu mukuru munhu asingatombonyari kana vanyari mai vaya ndiudzeiwo lendodzi vasina titi mashura rudziwayo chii chakadaro ini ndakatoti vakomana mukangowana pamahwa imba chete wenda panext do kana pachi I don't care zvovatetaura kuti chii kana kuti chii imi chingontsvagira imba mukandionera imba then chi ndobuda because handingambozvikwanisi serious vakomana imopaonawo sei mupaonawo sei wakutodzingwa zvo manje ndingobuda haina handina nharo plus ndandagara nemaplans angu angu ekubuda from that day hana kufara nezvavakaita mai vaya unoona wakaisigwa poison musi uya sefi musi uya chikafu unoisirwa poison taurai zvenyu munhu anenge ane maspeki pamba pake haukwanisi kumudza kuti ndipei maspeki because anenge pamba pake ane maspeki amangovhura woisirwa poison wakufa woti ndafira imba ndiudzeiwo yesirwa temiki ukafasi sehuku unongofa shuwa hai ndokuudza ini unofa kurarama zvoni kupusa kana tokuratidza mahighlights maoni zvokuti beware iyo ushingi hwavo kutopinda mba ushingi magatsi magatsi ndokangondipedzera unga zvizere mumba emi handimba mavo here vanhu vachitemba mavo zvirokwe chadovaka dzimba dzedu kuti zviite ndokutamburawo
kutambura kwakaoma totofanira toshanda nesimba kuti tivake dzimba. Ya, pandatoshandwa chaiko. Asi ndakambosangana nemunhu akadaro ini. Kuti apa pasipaiti chinde pane rimwe wakomana sapedza chaini. Sapedza mvura hakuna kunongosiya zvakadaro. Siyanai nazvo zvekunditaura kana ndisipoka. Siyanai nazvo zvekunditaura kana ndisipoka. Nekuti kunditaura kundisimbisa kana ndisipoka. Kunditaura kundimaketa kana ndisipoka. Unotozoshamiswa. Chiuti nhasi madhuwe wandinyanyira asi hausi kundida pamoto pako nhasi. Kana unudza vacho vakoma unzirwa nevakomana vaindishoti nhasi vaidii vaisa hunde nyoro nhasi vakuda zvitsotsi apo. Ndikona chiuti chacho chakanyanyisa nhasi. Wadikana kupinda unodai inyama vaiko nhasi vari kubika. nhasi ndatindibike poko hangu ndakadla chicken. Dei yanga iri beef ndiwana waitombonipawo nhangu. Ndipoko handii. Namaifariri mafuta neyanguita tititi handipoko handii. mugona poka imbonetsi moziva. Ndaitotambura nayo bamini vachitombokucomplaina mumbomo kana vauya kuti poku mafuta but mafuta manje hanetsi papoku. Unongoidira salt wovhara yobuda mvura ka yopera mvura inotanga kuti mafuta ayo ichizvikanga notoisa maonyeni. Nichoreka yabikwa sei poko handibati handisi. Poko handisi handibati. Cheka yakangwa murutobo upi handibati. Maramba wena. Ndatofunga kuti ndasiya maonyeni mumba kana ichitotora zvemaonyeni. Ndotora maonyeni. Alright. Kora muchingokutidzira vavo. Ndati avo ndikogadzawo poto yangu magetsi akuno. Mepoku ndoida siki. Ndoshamka. Murikitei ndozvandisingadi izvi ndozvandisingadi hangu chara chokwadi ndanga ndichiti makarifoma panyaya dzenyu dzakare izvi zvizvi makutanga futi ndozvandisingadi ndadi ndoichichii zvamatita mulimboku zvamatita mulimboku zvii zvakuitika pana musadanyepera muyashina munyu wechii ndangoti tarisai poto yangu handa kuti ravirai poto yangu ndazofara zingati pama muchiti zvanzi hamulipoku. Madhuwe usati waundishauri nyaya pamba pano. Madhuwe every time unoshingori nenyaya yangu newe aumboni ndatangoravirawo munyu kuti ndiwe munyu rimwe here. Ndasimudza maoko kudai. Ndasimudza maoko. Ndazvikonewa panopamba ina kuzati madhuwe ungabatikana nenyama ndina kuziva. Alright kana vakuchasa salt maregere kungostikira makanda nyama yangu moto yese. Usangwe mistake ndangasina kutarisira tipoku yako ichawa madhuwe. Handina kutarisira zvinhu zvakadaro ndingaba nyama ndati ini ndagara ndadangowawo munyu turise. Ende manyatsofunduka zvoti nyatsoona kuti munhu madhuwe unenge unondori nepamuromo neni utaura chokwadi. Unondori nezvina kumbonaka sho useve wangohwese pasi. Ndorimo wani madhuwe nyama yasara muchirenge yenyumba chapoto yangu wakaoma noti munhu usara wadzipaka chauna unzidziridze wakusara uchichidya futi usavi wangu zvokuti ndosiya munhu pausavi wangu neupoison mondisira ndakafa. Madhuwe saka kundipima uroi handisi kupima uroi madhuwe ndonokusungisa nokuti wakundipima uroi nyama iyi yamadha chidlai nyama yese handiti shomaandisuramwa asi maradzoti murikuda nezvenyama yangu kana mamuchingodedai mangokumbira ndichakunyima yangu 1 piece nyama yakawanda pamunhu wanda ndichangokupai but inini manje maradzoti hamuifarire poku yachimukasnasi ndakwana makabata futi ndambokunosa munyu ndada kuwa kuti ndikuye uchidzokuti zvakwana ndati idlai nyama yose idlai sare kuchidla nyama yacho zvose torai munhu zvakaoma ukawandiramwiravo nandichazivi ndota sei panowandiramwiramivo ndakudoikangavo ini ndasiyarunakusavi zvanasi zvinodyiwa nemunhu wese setepo food asingaje ane maausa mudumbu ndozvozvimbira vanhu musagaya inhumbu hazvipere kunaka mahwani edumbu heka zviorese matomati pamzika tina levels zvoyeneka
pakurausa wanze muna mato vanhu nenzara vofenda nekuti murugare ndodiwa zvakapurikidza mumbare mbiri sehembe ndatovirikidza dzimba dzangu sedenga ndakafukidza ndakabhirisa moto chibva kuchitungwisa ngoma dzako dzona akazvibika zvisina mafuta wakatsika ndapota udzambisa une mashoko akadzika